Pane makunga ari kungofamba achitendera achitaura namajarajaros pasocial media vachiti kuisolo kuda kuitwa the dynasty iri kunzi Mafidi dynasty. Panguva inoi, aiwa, iri kuuya ichiattracta kuti munhu wese ange ari supposed to pay a tax inenge ichinzi Mafidi tax. Panguva inoi zvatingona zvinongotaurwa nana majarajaros, especially paX, vachiuya vachiramba vachiti, "Aiwa, no to Mafidi dynasty." Ndisati ndapinda mashoko ari kubuda panguva inoi, atoona kuti achangopinda, asi vakungoziva kuti panapa paZim News Life chese chinge changopinda tomeka sure kuti, aiwa, vagari vemunyika yeZimbabwe, they must not miss that update. Saka mina mashoko amudanyorwa panapa, ndoti subscribe or like on the bell icon. Tina paenda majara jesu amudanyorwa achiti the plan to have every Zimbabwean pay a Mafidi tax is going to be rolled out to those who got jobs through ZANU-PF. They will have to sacrifice part of their salaries, which will go towards the dynasty. People like the late General Solomon Mujuru would have never allowed this. Ndo mashoko angoda nchitaurwa panapa awanana majara jaros acho achiramba the dynasty ava iri kuda kuiswa panguva inoi nanaTagwirei. Vamuri kuona ava vari kupusha, and now they've reignited the mantra ye2030. VaMnangagwa vanenge vachitonga, zviri kurambiwa nevanhu nemaspeculations ari kuya achitaurwa panapa, aiwa, namajara jesu achiti akuitsoda kwethe dynasty kuchiattracta kuti, aiwa, vanhu vabhadhare the Mafidi tax. Majara jaros ari kuya achiramba achiti, aiwa, that tax ichazongobhadharwa nevanhu, aiwa, vanoshanda or vakawana majobs through the ruling party ZANU PF. Mashoko ari kuonekwa kunzi macritics panguva inoi, aiwa, vari kuramba this dynasty, but zviri kuonekwa kunzi nepace iri kufamba nethe ruling party ZANU PF, mukaona mainitiatives airi kuita, mapresidential input schemes airi kuita, matenders ari kugrabewa nemaconsolidations of power ari kuitiwa, zvinyatsoratidza kuti they are moving at a great pace. And kuopposition, they've also consolidated vana Sengezo Tshabangu vari kuback again the regime. Mashoko ari kunyatsokuonekwa kunzi panguva ino the state is captured. Pinai comment section medu, mudze mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Subscribe, like, chete on the bell icon.